Saka idea iripo ndeyekuti ngativei vana vaMwari, asi ngatirege kuita musoro wenherera unenge chitanda chekuti ada agogodza. Kwete. Kutosvikawo pamba pako so. Vanhu voziva kuti baba vemusha unovaita sei zvavo? Vasvika. Unonamata ndizvozvo. Asi uri printsika iwewe. Kwete kusvika tsano vachitamba music paredhiyo. Mumba mako iwewe. Havadzime redhiyo kuti muridzi wemusha auya. Nekuti nditsano verudzi vakadarewo. Unotora remote wodzima TV. Woti tsano. Tinotanga tamhoresana. Tozoita zvemusic. Havana unhu katsano vakutodzidziswa nemukuwasha. Iwe unoti kana munhu akasvika zera iro asingazive unhu, anda kudzidziswa zvakanaka here? Adotodzidziswa zvekuharaswa nda hazvina kunyatsoti tseketu. Amen. Mumba memukuwasha unoswera wakabata remote yeTV unopenga. Wakambona tezvara vakadaro? Kana uri tezvara mumba memukuwasha ubate remote. Unobata remote kana asipo. Kana adzoka oisa remote pakati. Muridzi weTV kada kuona bhora. Asi kuriona zvenyu woti aiwa andatopedza zvangu. Hamusi makozve. Ukazona TV here. Iye zvikune Mwari kugara mumba kwemukuwasha izvi. Murume mukuru. Babani, ndo zvakaita babani vanogara mumba. Kumba kwemukuwasha hakugarwe. Aiwa. Unongouya woenda tsano mangwana oita sezvako. Woenda. Kana usina pekugara mumuti, kutogara mubridge kuri nani. Panogara pape mukuwasha. Azviite. Unoita respect ri nani. Unowana respect. Paunobva mubridge paya womboshanya, unoomberwa. Yes. Zvino pane mumwe akati ndiri kugara pamba pemukuwasha but ndiri kuchengeta imba yemukuwasha. Mukuwasha ari kuUK. Ndikati idziwedzi. Unopenga here? Saka mukuwasha paanouya akaona madzira akatekenuka anokubvunza achidi kotsana hamusi kuchengeta imba yangu zvakanaka sei? Zvinoita izvozvo? Hazviite. Kumba kwenyu hakuna vanhu here iwe kumusha kwako chaiko? Wadi kunogara kumba kwemunin'ina wako kana kwemukoma wako. Ndidzo hama dzako. Mukuwasha ane dzinza rake. Kana asina munhu wokuchengeta imba yake ngaise maroja. Haana hama dzake mukuwasha. Vanin'ina, vazukuru, vakoma, zvihanzadzi zvakadzoka kuvarume. Ndo vanogara mumba make imomo. Kwete mukuwasha kuti anoti atezvara gara imba mangu. Zvinoita izvozvo. Hanzi handiri kubhadhara rendi. Ndikati wakambona 4 room house inoita $100. Haisi rendi yauri kubhadhara. Ukutozvideceive zvo. Enda notsvaga kaimwe 4 room inoita 100. Ukurapire kubudapo kana iri rendi. Kuziva kuti uri kubhadhara rendi isingakwani. Uda zvemahara sehonye. Kana wauya kuchechi kuno wakunyepedzera kuchenjera. Iwe uri kuchengetwa. Ezvi tine mumwe ari kugara mumba. Magogo vakatenga imba kuWaterfalls. Gogo iva vakauya kuchechi iye haana pekugara. Kwakuvhevhetedza gogo vaive kwakugara imomo. Kwakuda kuvhiringidza gogo ava kuti vabude muchechi. Iye agare mumba magogo ava mahara. Murume mukuru. Zvese zvaari kutaura kuti vhangeri rarasika kuda kugara mumba mechembere iri kushanda. Iye nagogo ava vanotori vakuru kumudarika. Iye haana imba haana stand. Ari kuchigara mumba magogo. Gogo vacha vasati varitaya vari kushanda. Iye akaritaya. Haana imba asi akaritaya.